Ndio mangari. Mangari ndi faida. Uri Nyaya ko mangari la pamela. Ami pamambo Mudare. That is. Ndio mangari. Ndiye Nyaya ko mangari la pamela. Oh, right. Kamsuri da changavire ni dare. Ndakatenga gudzi rangu rinoita with $520. $520. Tataurirana napamira kuti atengese pashopu. Right, rakatengwa grocery. Zvese vikaweka grocery for 3 months. Rikasvisa 1,541.95. Right. Tikati chibhadhara mari yemaprofit what zvekutengesa kwayo. She only paid $45. Nyaya hatisi kumbonzwa kuti ngegrocery. kudini taurai nyaya. Ndakatenge grocery. Kutenga grocery kudini taurai nyaya inoita kuti tisunge. Ndakatenge grocery. Ndikaita with Wange mshandi wa kweli. wakashandia. Izvozvo. Waya mushandi wamupamela tataurana kuti tite hafu kuti ubvise 250 u250 totenge grocery rotengeswa mugrocery rake iyena Grocery rai. mushopu yake Imwe aita yeshopu kwake. ndo zvetanga tawirirana. Ndikuda kuti tichizofamba tizive kuti wakatanga umwe nekudeda umwe. Kuti umwe ni munhu ka unozonga akutenga advantage yekuti zvazviri mushopu mwake. Saka tinodozwa kuti relationship yenyu yacho kubvira uyu chinyu chichenyu muzukuru asi takanga tandobatana kuti akati wo muzukuru tsvaga 250 250 mubva matsvagawo 250 vamaita 500 haana kuzoibvisa ndii ndakazobvisa 500 echiti uchazonze chi 250 grocery rapera utengwa kana kuti pakati ipapo wakati ndichatsvake chii 250 apa imwimwe in short makaita joint venture but paujoint venture maifanira kuita 250 asi uyu 250 yake at hand panguva yamwe wanga asina imumva mwabudisa 500 vamatenga grocery rekuisa mushopu shopu yake uyu wanga aine shopu unga aine shopu uyu une shopu imwe hamuna shopu nandira shopu asi mune saka mamuri madirector akati umwe unounze gudzu umwe une shopu imwe muntu uzvape mwati mwaitenga re250 hafu kokushopu mwaihafurana yose ngoti pari kobude 250 yekuhafurana kugrosari basi joint venture inohafurana kwese kushopu uyu unohira papi bcause imwe mwaunze gudzu re500 mushopu mwake saka iye aidyira papi imimi pashopu mubhadha rende izvo zvainga zvichiti tozotadi 500 uwanga asina bo afairawo chitirekaichichipisa yese afaira akabvisa 500 asina shopu saka u500 yake ishopu hatichadosvikako but tichazwa iyo uchataura chipedza saka rakatengeswa rikasvika 1,541.95 rakasvika sei kweseko iri makatenga re500 hatiti tinonga tichitengesa maiti mukatengesa
Maria aita moda moisa futi o revolving fund yoramba isaccumulate. All right. Saka pakwe petakanga tati tichite stock kucheka kuona kuti Famba sei. zvakamira sei zvakafamba sei. It was ungara kuba 1541 rosara inga rakatenga Sogarara 340 kuti pari viable ka pari kufaya zvetomboti pari kufaya vazvaita sei. saka zvadaro manje taite stock takaona kuti iyo yaakabhadhara is $45 pamari. Saka taone stock takaona yanga opa 5 pa 250 yake 1541 Yakabude cash. tutaura padhiri renyu uyu wanga ine chikwereti che250 ko 45 yemurutaure 45 yakubhadhara masales zvaakatengesa tachiedze stock kuti izvo zvakatengeswa ngezvine imari 500 get profit. oraiti mbomira oragara yanyu basi utaura sumungati zviwatii Semari yako yedari. saka toende zipi ndo vanodi ndiwo angatobvisa handisina kana mari mari ende hagonodaira nyaya yenyu asina $25 kuti menzi kuti muramwa kutoenda ndabvisa yangu amanga richiri nyaya yangu. Saka imimi wemhosva musungwa muchidii ndio munogura ina ndingaguri kuti habvisi kana munjira kuti ndamangara bhozi asina kubhadhara hatitongi hatigoni kubhozi nyaya yenyu taizwa nyaya yenyu in short uyu wakaba but haagoni kudaira banyaya iyoyo asina kubhadhara mari yedaira uri kuti handina why bhozi pamwe dzimwe mari dzacho dzichakabatirwepi wenyu saka ari kuti awa ngavachibhadhara tidini hapana mari yakabatirwa kuti unododairawo saka andingachizivi kuti ndamangara nyaya kuti ndindomubvisira taizwa nyaya yenyu nyaya yenyu taizwa tatoibata kuno but munhu wemamangarira haana bamari yekudaira saka kuna mambo mambo unochinje deti tinochinja deti kusvika uyo azoone mari kuti aiona muna june ndobetinozviite hatigoni kuti tiite dare remahara ba murubazvizvi saka uyu uri kuti unless imwi mudai mwamudini imwi mari yemuri kudai muri kuda kuklema mari kwari ba handionde mari yangu mari $1,168.55 mazvizwa saka mari iyoyo hamugoni kuiklema ngenyaya ye$25 saka imwi mukapawo $25 kudare kuno ndokuti tibva taita nyaya totomubata but pakapasina it means tinomupa time yekotsvaka asi nyaya haiitwi imwe 1000 yacho hamiiono futi ngoti nyaya inenge isina kuitwa ndobe tiri kuti ngapabharansiswe tiende mberi handikwanisi kubharansa inekubaransa indabvisa yavo handikwanisi ndinozvisa kuti kuroti uyu unofanira kubhadharwe mari yemunhu wakamangarira ibhadhara ngonzwa mupenyu unobhadhara yake sangabhadhari hana munomo mune hana hatina ndoda saka iti means kuti nyaya tauiperimedheti kusvika azoone haioni ndobetiti saka ndokufa kuiteta inoneza kanyanya ndokufa kuiteta yesuko pamusoro changamira zvinhu zviri kushuwa asi maonero ndinoita panhu airi aya panogona kunga pane zviripo zvetisi kuonaka nekuti uyu munhu weshopu handei rudaira kuti iwo ngaatibhadharire handiti ndinotaura kudai kuti nyaya yawo inei iri kunase kuongororwa
inombwa inotibudisire zvimwe zviri kuseri zvinoite kuti muridzi weshoko ati aungandibhadharira. Saka ndatizve hatingoita zvinhu iwe chama iwo wakati utoripo pa utori pabasa handizve handi uchada mari ndati uchada mari ke ndo yetudo toriri uyu toinyora kuti yauya ndo vetinozopa iwo wozopa maibhoi kumbo. Saka uri kuti imwimwi mapurisa ndii munokwana kutogogodza anhu ende musato anhu anonge auya amwe acho munototaura kuti nyaya yako tisati taipinza umu mari yetsakatonaye izwa mhanya anhu auya peino anisati ndauya haunaoita mbiri yekundimirirapo anhu ane nyaya dziri kupinda anonzi anu Pamela Masango uri kumhangarirwa nyaya mari yako yedaira unayo here obva atozinzi nayo. Samero Pfaira ndiwo uri kumhangara nyaya mari yako yekumhangara dare $25 unayo here. Samero obva ati wotora rimwe ningi uri pano mari yako unayo iwo uri kumhangarirwa unayo rotsvetwapo. Otherwise kadhatiwe zvinondiita kuti pamwe ndiite a case or two a day ndotokasika kutodino kubuda because ini kuti nditanga kuti izvozvi zvingwa munhu wauya uyu munhu wauya na9 this is 1:45 ndautangozwa kuti hana mari iye atone almost 6 hours. Imwe mapurisa muripo iweyo mapepa mwaunza muno inini mambo ndii ndochitemeke musoro kunetsana nakomplainant narespondent kuti mari imimi basa renyu ngeri Musoro Mudare. Of course, tisu tinonga tichida kuita izvozvo automatic uyu wakatotaura kutoti mari handina saka kuti tambe ngekungoti usauye imobva mari saka musi kuita basa. Saka wauya kuti munatse kuona kuti munhu uya uyu uri kushupa apa neapa neapa kana kuti haasi kuda kudaira nyaya yake ngeichi ndo tikatangira ipopo. Alright, munozondopedza kuti dzingira vanhu kana so okay iwewe business woman of the year usandoite mbiri yekuti ndine shop usikadi kuburitsa mari ende kana uine problem yemwakaitirana napfairo usade kuita kakunga kusunga play kuti ndikasai kuburitsa mari inini nyaya idini ibva yamira ngoti hausiwe waunza nyaya munhu auya umhangara nyaya ari urwadziwa ngezvakaitika ndipfaira. Saka iwo wanatsa kuzviita purposely kuti ndinoti handina mari doko noti anoita sei handina kudaro ishe ini ndafunga ndichiti munhu wakamhangarirwa haabhadhari mari akamhangara ndiye anobhadhara mari handina kuziva kuti asi handitorina hangu handitorina mari yacho. Alright. Unoona rini handitomboioni noti izvozvi handisiri kubasa ndori pamba namama wangu ari kurwara. Saka tikaita nyaya iyi tikakubata nemhosva yauri kuzwa kava mari unoda ibhadhara nei? Handina kutomboba mari ende handizvo zvakatoitika. Patori neimwe nyaya yakasiyana. Noti kwaziiti takaba mari noti andina wakuzviziya kuti urudiwa mari todini? Handina mari. Uri musungwa kai? Ndiri musungwa handina. Saka uruda kuti tiite sei? Handichazivi kuti panoitwa sei. Alright. Hatiirekeri banyaya yacho ngoti ndoporudo upona napo tinochienda nayo mberi. Iwo munyore chikwereti but chikwereti chedu manje unochizochibhadhara chiine interest uchida usikadi chisumuka udaire nyaya yako kuda kujaira zviro zvenhando anerumo. Inini chakaitika hapana sekuru apa 2014 ndandichitengesa mamasibhera kuchitakshop ndoperi kutangira nyaya yacho. 10 years ago. Ndoperi kutangira. Bambo Pfaira muri kunze nyaya 10 years ago
iri 1000 2023 itakapana grocery haisi kuti 2023 gora pera Beakazotangira kuti andipe mari iyo. Beikutangira nyaya yacho. Ndopakaenda kutsanangura kuti kuzosvike pakundipa mari. Wo. Ehe. Sumuka utsanangura. Zvakaitika zvekuti iwona segura ndanga ndichitengesa 2014 mutakshop chepamasibhera ndiri mushandi. Akauya baba. Makore mangani? Ini ndine 29. Saka wanga uine 19 days. Alright, taura. Ndachidaroko zviyani achiuya achindipfimba iwo segura. Right. Echiti yeye ndiri kukuda ukandida ndokuendesa kumba kupi kwaMutare. Ndine imba yangu kwaMutare necrash. Ndobva ndabvise munhu unoshanda ipapo pacrash papo wobva waendepo. Ndikati sorry henyu inini handina kusvike chikora zvekuti ndingaite madam ecrash. Ndakagumire grade 7. Saka kuti ndizoita madam azvidiniba azviti. Zvikanzi alright. 2014 achingouya achingondinetsa iwona baba achingondipfimba achingouya achindinetsa achindipfimba echitengera madhiringi ndichimwa. Iwo baba ochobva achiti 2014 nditobva ndasiya basa pamasibhera paya ndochogara padheni. Peshuwa ndakagara ndandisikachawaona ndiri pamba. Wakutowafunga? Ndandisikawafungiba. Achibva achidini ndichobva ndachizoti 2019 ndichobva ndaende kobika sadza pacraft rangu kwete kushandire munhu zvangu. Ndichobva auya baba rimwe zuva akatodona chichere mvura pamugodhi ndiri kutotakura bhaketi rangu angati hesiyo ndopouri. Ndikati ndio pendiri ndiri kutanga zvekubika sadza rangu. Ndichobva auya zvikanzi iwo ndakabvira kare ndichikuda. Andina kunge ndavabvuma. Ndakabvira kare ndichikuda. Saka ndoda kutodini ndoda kukuodhera mabhreya. Wotoite mabhreya uchitotengesa chii. Ndikati mabhreya ndinoada mwade kundipa. Ndapinza mari munhu ndatora mandabaya. Mwandipa ndipei. Veshuwa haana kuita zvemabhreya zviyani. Zvakabva zvakungopera zvakadaro. Andina zuva randakamboafonera kuti mari yani madini. Andina. Uchobva azoya futi rimwe zuva. Zvikanzi iwo ndakabvira kare ndichikuda uri pamwoyo pangu. Saka unodini kuite zvetakshop. Ndikati ini mari yetakshop andidini ba. Andina. Iwona baba vakati mari yega yega ungashame mari. Mari ndinayo. Ndikati munayo mudondipa angati ndoda kukupa. Right. Angati unoya paini pamuyu. Right. Pama shops. Unoya pamuyu. Ndikati alright. Zvikanzi unoya makuseni. Veshuwa ndakarara. Ndarara kudaroko ndichobva ndati andingasi ndisina kubike sadza because ndokwanisa kunyeperwa kusina mari zvesadza radini. Ndatosiya ndisina kutobike sadza rangu. Ndichobva ndatoti ndoda kumuke kubike sadza. Ndichomuke kubike sadza. Ndasiya ndabika ndichotsvage munhu wandakati ndokumbira kuserwa chidini uchinditengesera ndiri kuuya pano kwandiri kumboenda. Padoko bude bhegi. Feshuwa ndakadini ndakatobika sadza anga akutondinetsa. Wadini waapari waakuya here foni yato busy. Ndakabva ndazodzima foni kuti ndiwopedze kubika kwandaita. Ndobva ndazoibatidza ndikati ndaakuya. Ndati ndaakuya kudaroko ndichobva ndachizoenda. Uchondipa mari 500. Andipa 500. Veshuwa ndakamuka makuseni wacho ndichobva ndati 500 wakapuwa iri. Mati. Yekuti ndiite shop. Yekuti ndiite business. Rangu kuti rangu. Alright. Right? Vazwadini. Ndichobva ndatoenda kwaMutare ndichobva ndaoda grocery rangu. Ndichobva ndatoendesa kukoko kwaJokuko. Ndatengesa ndisati ndatengesa ndakaveka nchide kuona kuti zviro zvandatenga izvi zvinondibudisire mari. Akandipa 500 ka. Zvakabudisa 600. Kuti 500 kwakawedzera 100. Ka profit. Andochovhura shop yani ino ndandatosiye munhu wetitoti mbondibatira. Kusadza wanga uti. Kusadza futi. Ndandasiye kuti ndidini. Zvibharanzi.
ndobva ndadhingirikina ndatengesa ini ndakati ndinoende kotengesa kushopu ndaende kotengesa kushopu kuyani rimwe zuva ochouya wanga uri musi wedhibhi anodhibha kwanjopi ikoko ochobva ati imbondipawo mari ndikati izvi zvapana mari iripo pane $100 ndikude kutoota $100 imbondipawo mari kutotora hemari kutora waide mari kukumbira yako kubereta kutokumbirawo ndikati ndikarumwei munhu wakambondipa bandombo ehe bomba ndotobva ndavapa mari $100 ndo yanga itoripo chete ndavapa kudaro wakaisa homwe yeapa yesheti ochobva atenga madzingi $2 uchobudise muhomwe yeapapa patrausi uchobudisa $1 abudisa $1 kudaro uchotenga zvikazi rimwe dimwawo rimwe uchobva atora uchomwa mushopu mwangu ochobva amadzingira riyariyani akagare pane imwe chitakshop so chewaiti panonzi panyahuni aimirira munhu here amene wanga ataurana nemunhu kuti ndazotakurwa nemotabike uchobva agara payani munhu wemotabike yani uchouya uchotoenda zvikanzi andakuenda ndikati allright uchobva atouya uchototakurwa nemotabike uchoenda pasina 3 hours tingati papapera 3 hours uchodzokera iwo baba zvikanzi akanzi chini pandabudise $1 ndakupa ne$100 yandakupa yani ndikati aiwa baba $1 mari budisa 100 maise saka andifunga kuti zvabatana angati aiwa watotore chinyini mari ndikati aiwa ndingatore mari ndatokupai andina inini maisepi angati apeno pano ngati andina kuone mari baini uchobva atodini uchobva aenda zvikanzi mari apeno kuti zvatofamba sei zvadini ameno kuti zvadini ndikati ameno munonase kotsvaka kuti hapana pamadonhesa here kana kuti muhomwe mwacho momwe hapana payasara here akati handina tochogara ochouya futi zvikanzi imbondipawo mari ndichowapa futi $100 andapa $100 yani yandakatange kuwapa yanga yakabatana yandakazovapa futi yanga iri yema2020 and ndiyo mari yega inga itoripo ndichovapa $150 indochoti tutu tikati mudhara uri kuda kutondishandisa kam nekuti kaposi ndikazori kutora echitodini he echitora saka bhizinesi racho ripari ndochogara ndichoti tututi ndodini ndochotoafonera uya mutore zviro zvenyu feshua akauya kutora grosari ravo ichiwekaweka achierenga ichiwekaweka grosari ranga ririmo ranga riri re600 ranga ririmo ranga risina kutengeswa akawekaweka rochobudise 600 feshua chotora zvinhu zvavo zvese atora zvinhu zvavo zvese kudaro ndopakutoti wakandibire mari yangu mare akati 900 ndikati muri kuti ndikatomubire shoma ita kuti 20,000 panapa pajopi ngakutengese mari inosvike yemuri kutaura yo apafamba 900 kwaye iyeyo nini yawakatengesa mushopu mwangu yowe alright vazvayo alright zvikazwa wandibira 900 saka iwewe ndode kutokushanjira uri mwana mudiki straight unofa uri mwana mudiki ndikati baba inini makasununguka endai pesi pane maprofita emunoda kun'anga moshanja hazvindibati nekuti handina kana kutombosara nesendi renyu tabudana handina kana sendi randakasara naro yarabasi musati mwazita kundotaura kuti bambo mune chihure kai eya handisi kumhanya hati usvika ikoko imimika uyu wataura zvaataura mazwa zvaataura mazvizwa mazvizwisisa pane
zvokunyepa kana kuti zvinobva kunuko. Imwimwe munogona kutaura here? Tambomupe mukana wekutaura. Mungatadza kutaura. Tikapuwa mukana wekutaura. Akagona kutaura. Statement yake yaatotaurawo yatogutse dare. Dare rese rakutoona kuti usho ndiye utori nenyaya yaidi kumangarirwa hani imini. Sadabwezi imini mauda kuti muchitsanangura zvinodarika. Musati azvaita ba munoenzana. Murudo kuti mutsanangudze zvinodarike zvani zvake kuti nyaya yenyu iite. Titaurirai nyaya yenyu kuti chiita 2014 Aiwa 2014 zvokwa 2014 pachiko ndakambopfimba kadikadini. Inini handingambopfimbi mwana. Kuti ndakamupfimba ndikarara naye ndikadini. Right, chakanaka. Kurara hamuna. Iye watotaura kana kisi chaiyo. Hapana. Ba. Chakaitaka wakataka kudai yakataka kuti nasemu yani wokuretesana mari maproject aiwa ndope takatakira aiwa 2014 woya woti zvanzi izvo ndainga 2014 hana basa woti zvanzi kutaura zvakawanda handiko kunoita kuti anzaidini ibude. Isusu taida statement inobva kwamuri kuti tibvunze uyu. Imi matadza kutipa statement. Uyu atipa statement. Ndaakufoswa kutokubvunzai according to his statement because imwimwe hamuna statement. Nyaya yake uyu yekupfimbana hatinei naye ba. Murume wese unopfimba. Kana dai ndiri no ndaigona kundopfimbawo. Right. Imimi makamupa mariro. Ndakapa 500 yekutenge grosa remushop man. Ndikati make tainga tatitite joint venture. Aiwa chokwadi ndotaura chokwadi. Right, saka iwo akazoshaya mari. Ndikatanga kuti ndaruka. Hatitenge rubhonzi isusu takupai mukana wekuti munditsanangurire sedare. Matadzotaura kuti nyaya yenyuka haitauriki ine kachihure mukati. What I'm saying, imwimwika uyu waibika sadza. Makamboonana kekutanga mukamboshayana ndizvoka mukazoona akubika sadza. Handizviri. Ndope toda kutangira mwati 2014 handisuda. Toda kuuya pa 500 apa. Makamuona achibika sadza kama. Bva mati ndode kukuendesa ukreshi. Ukreshi kuri. Sorry mtata. Ndire kreshi. Baiti arida kundiendesa kukreshi ndite medheme pakreshi pamutara. Handi pasadzaba. Ngepataki shop pandaishanda. Ikoko kwaJuku. Ndopakatanga. Iraye basa ndakatsvagirawo kukreshi kuti uchide kubasa. Maimbodei, maitsvage ikweyo. Ipo parutaura. Maitsvage ikweyo. Munoona zvimwe zvinhu. Bambo, makambozwa rekodhi yasystem tazvida. Makamboizwa here? Yekuti hama ndakambodyiwa kudikira. Ini takambopera bawapera. Vangasa kabari kakamboita. But mari hazvizvo zveinoitwa bamai. Ndati mari ushu aigara mumba kwawo ushu. Mune ukama here? Ndomuite muzukuru. Pakudini? Muzukuru Uri kudini? Paejika?
kuti age yake ngemwana wamwana uyu but mamurudo kuchezura ndotaura chokwadi kuchezura kadisikadi kudai ndaide kuchezura takachezura wakaramba aiwa kudai ndaide zvekuchezura asaindirapa asi ndisaide zvenyu zvekuchezura ndaide kuti tiite bhizinesi ndaide kuti titengese chinhu grosari aiwa kuti kwai ndaide kuchezura ngatisapedza nguva uyu makamona achiita zvinhu zvake handizvo bva mwasvika mukati no iwewe ndodo kuvhurire takshop handizvo hamuzimuendera here kuti ndodo kuvhurire takshop ndakati musati tukavire vange alright ndakakukumbira ngati akwachope kunei basa kune mari mazuva achitengwa merambunaya saka ini ndine kamari kangu iye ungaangu ati une mari wai 300 yainge ati apa 7 ndikati no iwe kuti une 300 wazopuwe 300 yakona 7 yakanga akurukwa ti 7 wozodini wozondipa 250 yangu indomvisa yese 500 titange kutengese chinhu grosari iyakati shopu iriyo ndikati right grosari ndodini iri apa chienda wotengesa right okay fine ngokuti waide kuite zvegrosari asi wakakurukwe mari yako ngatichidini ngatichiite kuti tiite 250 ipapo hatisoramba imimi nangamboita bhizinesi handine zvimatakishop munzvimbo uno zviri kuitwa ndiani handine ashandi ari kuita makadinoite zviro zvenyu nasenzenyu uku kwainga kudo kutoita kudini mungadai mwakaenda uyu mwoti ndodo rende shop uyu mwompe rende mwotori asenzenyu mwoite takshop yenyu ngei musinodoite izvozvo wakauya achiti tiite chinhu hafu hafu kuise grosari mushop ndikati 250 toita 500 uyu ruramba handina uyu ruramba taura naye grocery uyu ramba munhu unotaura zvaano totaura chaizvo chaizvo asi ndakatiite zvebhizinesi ndikoreketaadai mwakaite bhizinesi renyu imimi mune matasho mangani handi kundoreta rendawo mangani zvimatakisho zvishoma zvikani zviri fine imwimwe mutori muindastry yematakshop muna asenzenyu mwakambomutora here uyu kwanga ari kuti uye usenze mutakshop yangu saka wakatanga nyaya yekuti ngatiite joint venture tiite business ndiani ndakatobvunza tishopu ini ndakato ayo akatanga kuti iwe uya pano gare pasi uya tivhure taisho ndiani ndini ndakatokumbire kuti takshop yenyu yangu isina chiro anenge aisiwo here akati ndione chini tetiti 250 wakatanga ndiani kukumbire shopu utotaura ndini ndakakumbire shopu ndoanza nduda ndini ndakakumbire shopu ineni hamireni anenge aisiwo shopu ngeani ngeawa saka imwimwe mwaida shopu here imimi kana kuti mwaide muridzi weshopu ndaide kuise grosa mwaide kubhadhara mari yerenti ndozvetaingati ndozotanga musati mwatombo mwaide mwakamuendera here kuti ndo rende shopu iye wakati ngatiite chini ndati wakatanga nyaya ndiani ndini makamutanga kuti muchitanga makamutiti mwaatanga ndakati shopu yani yeisikachatekesa kuti ngaisina zvinhu atingaisimwe zvinhu here iye akati ndirei atingaisimwe atingaisi zviro iye atidi mastatement echibhanditi ndati mwakati shopu zveisina chinhu uruda kuiitisei ndirudawo kurenda ndozvomwakaita kuti uyo akati
akati ngatite ndine 250 waisa 250 todi torana ndike itengesa kurenda kando wakandoda kutengesa imwe yenyu mwaido kurenda kaenda iyo vhati hamungatisarenda musarenda ngatitengesa tite joint fen ndoisawo mari 250 muisa 250 todi torana fine 250 yanga iri grocer uyo oise 250 kosho shoko zvada unochitaura all right top yemushop 500 250 handi but pane muridzi weshopo ka makati kudini samwari tatengese zviro mushopu unozoda mari yerendi mwakabvunza akati tikati tozo ndo zvinotanga mwamubvunza kuti shopu imwe unozobhadhara wakati watozobhadharana kana mari yachitaunganidza ngokuti takatenga gudzi tikati gudzi richinge radini zvakambogara mushopu kwenguva yakadini zvinhu zvenyu about 2 months bvamadobhuroka unga zvisikachatengeswi zvakanaka 2 months pa2 months makabhadhara mari yerendi because inunga ndishandatori chinhu pamari idzi kai ndo betainga techitisu dzatengeswa ka yerendi ipapo tozodini tochibvisa saka hazvina kuzoenda zvisaizo mari yerendi ungabataurwa mari saka imimi matakishopu mamwe 2 eminawa ndo zvemuri kuita futi zvokunyenga arimo ndikutorenda dei musinodorenda kurenda kuna uyu wakati izvo ndode kutengesa ururamba ndikuti ndimakandaidza kumuutore mari tutaoti izvo iyena wakati toite 250 yegrosari muchitengesera paiko kushopu imomo imwe muchakaita kuti muendero uyu inyaya yekuti unei mwakaenda ngokuti unei ndokokundira kukumbire shopu kwete urenda ndokurenda kwacho kurenda mari takanga makawirirana mari takanga tawirirana kuti gudzi ratengwa then todi gudzi ratengwa muri topaura yerendi mari yerendi ukasiyadini ajekesa saka otherwise uyuri raitu yakaite chihuri imwe mwamuzuzonyengaba ndo zvamunze kuno dai akabvuma kuti murare mweso mwaiuya here kuno ndaitouya takanga tatenderana kuti chii atengesi kuite musenzi wenyu pei mari pei makamawira ungaini $50 mazuvacho mwaidombe pei $50 yake ko takshop yacho iyo ngepei yake ko yemushopu ndiyo ainge asati ataura kuti mari ndo yaudo uchitaura iwe une mari yaureda kushopu yako ndisina kutaura kuti mari nekuti angati ndode kukupe mari ndikati mwari haapi ngeboko utopuwe mari kutoti nditoitawo bhizinesi noti kuti kwahai akanditi kwahai takambosvika zvekuti rendi kana nekuti inini wacho kubhadhara hapana tina kungobvira tachajane zvemari iweyo unazvo tiri kutsuro tiripi tiri kumbwa wakaroorwa here handina une mwana here nemwana baba acho ari ari kuwatsonga kuno kurugara wega pamba pedu pandakabara takishopu ngeari ndeyangu wakaiona ndakatenga pandaitema ndaienda kumabhushisoni
waite kashimari ndichobva ndatowakisawo tax vawambokaita vawamboroka ndanga ndisati ndambokaita inini asi kuti kaimboitwa anhu achibhuroka achikupe rendi dzanga dziri hama senzesai mudhuru iwewe sekurai akauya kuuriwo ndanichibike sadza akati ndinokuda ndakabvira kare ndichikuda ende ndinotodini ndinotokuda zvisingaiti zvisingaiti iwo bvati iwo wakadaira kuti ndakati inini handimudi sekuru nekuti handina zera nemu mandipa ndapuwa ndikakora kupuwe mari ukati chakakudisirwe mari ungairamba usanyepa hauna utoauita mwega afaira nyararai bambo mwakanyura ivo kudoramba mzindauro mwakandosika bana mbera nzimbo ndiri kuuya kwaro mbera iwewe ava vakaita kuti dokuroora ndiri kuona iwo bva waramba iwowe bvauya zvikazi ndirikude kuti ndisenzese takshop yako akati akati ndokupe mari ndikupe mari akati wadini kuite zvetakshop ndikati handikwanisi kuti ndiite handina mari zvikazi mari ndokupa zvikazi nyaya yemari aisi nyaya mari ndinayo bvamva right iwewe wakati bambaya handidi kudanana nini ngekuti mune mukadzi wani wenyu akati mukadzi wamunozviziya nditsvaka mukadzi wechituzwa wakati mune mukadzi wenyu handizvo ukati futi zero renyu harichadini handisiriyo zera renyu kutaura kuti hazvichitodini baizvi hazviti right pamari zero riya rakabva rabva nemukadzi uya wakabva abva pawakazotambire mari iwo mari waidoidzosa sei mari akasina kutoti unozondidzosera iwo waidopuwe 500 mahara handiwo wangu wandipa ndina kukwende kumba kwavo ndichiti angana akambokupe ma500 angana akambokupe ma500 akandipa 500 kuti oendoya asina uzoibvunza hapana kwatoti hapana aripo anondoya achikupe mari obva anyarara saka idzi kuti oshupika kwedziri kuite otherwise mari unondopuwa ichi zvichipera zvakadaro anonge azondipawo dauratizwe ngatifambe tiri pamwepo pane pendaida kubatsira baba Pfaira pakutanga kwenyaya yavo ati mwana uyu ndakamutaurira kuti ngatite join venture pakuita takshop fine but mune mumwe mwaifanira manyorero akaite zviro zvavo pabhuku izvo akanyora futi agreement yavo yaikwanise kuti akapire mwana uyu mari 500 kuitira mangwana nekuti womunhukadzi right pendazoende kobata futi paaende koti sarire bhicha nababa Pfaira ndepekuti akazoenda yoti ndipowo mari iyi peaiti ndipewo aiti ndipewo mare pakudii iyo iri yavo ndoda kuti mupindure baba Pfaira tifambe tibatsirane kuti paindipowo mari ini ndakanga ndati watengesa kwenguva yai2 months saka ngatichihedhe mari toti mwane marinyi ndode kutore yangu 500 kosare chini profit yechiflow makazvinyora ere pasi pamari dzese dzemakambopuwa muikundira idzi hapana mari mari yaakandipa $100 ndichide kunga ndakuda kutore chini mari yangu kuti ichibude mwini 500 dzechibuda kuti 250 ungasina kufisa ndechikwanisa yangu ngati ikakwana 500 yangu kubure mwini mushopu yasara yacho yeprofit ipederani because yaku capital ukatora gudzi re600 handira kutora gudzi re600 pemakauya payani baba Pfaira mweizoshifuta zvinhu zvenyu mweisa mutakshop mamasidhera bhosi nyaya inofunga agariko iyo tingatadzaiti ungatide kuroverera asi kutoreka nharaunda kedu kayakaya kuti mubvunze mafambiro aitano
anhu akatobodongorora akati apfaira kuti atorowe jackpot rebhokozi mafambiro akutoita kuti ange akutoti uyu atengese zvinhu zvake kuti ambozvizwa isusu sure statement yekuzi wakatorwa mari ndofunga ana mai aigaroko amuna kuzwa handiti kuti wapuwa mari yekuti aisimukire pakuita nhingi saka aise patofunga kuti girlfriend ukatora munhu wese ariyo kutozvibvunza bcause Nyaya yakatora nguva payakashifta zvinhu zvawapfaira akatoshifta kutoende kwamhakwe atombobve mutakshop yamasibhera ndakatora zvino zvese kwamasibhera muri kurapa nanamboazvira dai kuti yanga yakaita kesi yakakura handizvoatikasvika iko atosvika akutoti makai mukatora zviro zvenyu uyo ndozvaari kutaura kuti zvinhu makatora mukaendesa kwamhako muri kubvuma kuti garai basi zvadaifunga Nyaya waikaii asi aifanira kuti yakaitora sekesi basi aifanira kudzokerana bheki ogarisa maona mwanangu payapaya zvendaifunga kange zvokuti mari yana kukupa kuti ngeyakoba ari ega nekuti nhasi unomboshuwa ikabudomubudira aita boto ramwariyo kumasaidika kuchiite mawitness zvedi baba pfaira anogona kusara akatomise pakona uwo ari pasaidi nekuti Nyaya yawo kweduyo yakatofamba itoti amupa mari yekutonga girlfriend kudai saka anhu akatoti girlfriend rapfaira kuti paaitoshanda anhu aitomuti girlfriend rapfaira atomutachomawo nekuti hazvina kuite kunga mushandi ba saka yo chibude kuna anhu kudai sekuti ayakuchitorwadziwa pakuti uyo zvaitarisira apfaira waana kuzvikeko murude uyu makamupa 500 20 makambe 500 iyo saka Mudare muno murude nokuti takati tashanda paari kutaura pehani takati ndoti do kutore mari mbichana ndichidini kuti 500 dzangu dzibude mushopu right wakandipe $100 unga ndine mazigi mazuva akatanga kuna mabhondi yani ndochoise chini $100 yangu pakati pemabhondi yani totiyo makapuwa chakaitika apo panje ndochodzoka ndikati andipowo kokora saka ndisikazi ndaise futi chi ndaise $100 dzangu ndochobudisa chi kana manyahuri takamutaura ndochoti ndipowo kokora 2 yeti mabhondi 100 tiri mukati mwenyu ndaitoziva kuti ndiri 50 cents maide makoko mairi yaya dola mayacho ati mwakazobuditsa inga iri 100 muchida makoko mairi unga iri 50 cents ingari coin zvine ine zvemuri kutaura 100 makapuwa here nowe yes right zvakaitika hatinei nazvo right bvamazodini futi imweni futi right ndiyo yakandipa kana mabhuku taisaira mukabva mauya futi handina kuzouya futi izuva rimwe 1 day musuwa nedheti yacho riripo apo ndakatange kuwape $100 ndavakape $100 yakabatana obvaisa mugomwe yepasheti apa pawakazoya futi bvawadini paakazoya futi echiti 100 ndakusira pandakupe hai hatiitongiba yakukana ndikutaura mari dzakabuda wakapa akauya kechipiri bvatora imwe 100 yema20 bva kwasara 300 pamari yavo ndingati ndizvo imwe mamupe 500 mune imwe mari yemwakamupa futi 500 ndo takateka bvudzi retakalista handina mamupa 500 handina mune imwe mari yemakazomupa futi handina saka makamupa 500 iye ari kutaura pa 500 akakudzoserai akakupa 100 yakabatana akazokupa 100 yema20 kuita 200 meaning kuti uyu wakasara ine mari yenyu mari 300 then asara ine 300 imi makazoenda kootore gudzo raariri mushopo remwakaendesa kwamhakwe raariri remari 320 papapapapaya hati imimi gudzo rakasara murariri remari 328 328
328 ndokuti remwaka rinobva rakwanirana ne300 yenyanga yakasara saka draw game. Aziti draw zingoti aditi good yese. Ushadele ndiko. Murapo yake yacho yepeti. Rent. akandishandisa mahara kandidzisa pabasa pangu Right. Unofana kuwe mari yake ngare. Haiti banyanyi nechihure mapopulasiana natotwana tudori. Hapana muiwiri batitongi kudarike zvetaita. Bhozi mari yemwakabudisa zveprofit zveprofit hazvina basa. Imi makapa musikana 500. Mukati uya tinyengani. Dokuite mukadzi. Wechitu. Uya akaramba. Asi zvekutambira mari ari kuti ndakatambira akanotenga goods akaisa mushopu make. Imimi mukazoya kushopu kwacho muchitora 100 mukazoya futi muchibva mazotora imwe 100. Meaning kuti pamari yemakamupa makamupa 500 mukarikavha 200 kukasara kuine chikwereti chemari yenyu 300 kwari. Hatisi kuweka zveprofit, tiri kutarisana nemari yakadini yakabuda. Zvinhu zvacho zve300 pepa renyu riri kutaura kuti mwakazvitora. Uyu yepe yake hamusati mwamupa nerende yeshopu hamusati mwamupa. 300 yakasara iripo, 200 zvokuti 100 yakadonha mune mwatoenda maprofita bhozi mwakaipuwa mukaise muhomwe hatingaitongiba. Saka mari yenyu yakafa uyu i500, 200 akakupai, 300 ndiyo iri papepa. Ndo nyaya iri muno zvekuti zvakazoodha zvichizodini zvakuda kuti muna bookkeeper here. Hazviati tarisi izvi zvino makaitei kuchikoro? Makaita chini? Bookkeeping degree? Chini? Makaitei? Oh no. achingondipfimba achingouya achindinetsa achindipfimba achinditengera madhiringi ndichimwa. Iwo baba ochobva achiti 2014 ndichobva ndasiya basa pamasibhera paya ndichogara padheni. Peshuwa ndakagara ndandisikachawaona ndiri pamba. Wakutowafunga? Ndandisikawafungiba. Achibva achidini ndichobva ndachizoti 2019 ndichobva ndaende kobika sadza pacraft rangu kwete kushandire munhumba zvangu. Ndichobva auya kwebaba rimwe zuva akatodona chichere mvura pamugodhi ndiri kutotakura bhaketi rangu angati hesiyo ndopouri. Ndikati ndopendiri ndiri kutanga zvekubika sadza rangu. Ndichobva auya zvikanzi iwo ndakabvira kare ndichidini ndichikuda. Handina kunge ndavabvuma ndakabvira kare ndichikuda. Saka ndoda kutodini ndoda kukuodzera mabhurera wotoite mabhurera wachitotengesa chii. Ndikati mabhurera ndinoada mwade kundipa ndapinze mari munhu ndatora mandabaya mwandipa ndipei. Veshuwa haana kuita zvemabhurera zviyani zvakabva zvakangopera zvakadaro. Handina zuva randakamboafonera kuti mari yani madini handina. Uchobva azoya futi rimwe zuva zvikanzi iwo ndakabvira kare ndichikuda uri pamwoyo pangu. Saka unodini kuite zvetakshop? Ndikati aini mari yetakshop handidini ba handina. Iwona baba vakati mari yega yega ungaishame mari mari ndinayo. Ndikati munayo mudo ndipa. Angati ndoda kukupa. Angati unoya paini pamuyu pamashops unoya pamuyu. Ndikati alright. Zvikanzi unoya makuseni. Veshuwa ndakarara ndarara kudaroko ndichobva ndati handingasii ndisina kubike sadza because ndokwanisa kunyeperwa kusina mari zvesadza radini ndatosiya ndisina kutobike sadza rangu. Ndichobva ndatoti ndoda kumuke kubike sadza. Ndichomuke kubike sadza ndasiya ndabika ndichotsvage munhu wandakati ndokumbira kuserwa chidini uchinditengesera ndiri kuuya pano kwandiri kumboenda padoko bude bhegi. Feshuwa ndakadini ndakatobika sadza anga akutondinetsa. Wadini waapari waakuya here foni yato bhizi. Ndakabva ndazodzima foni kuti ndiwopedze kubika kwandaita. Ndobva ndazoibatidza ndikati ndaakuya. Ndati ndaakuya kudaroko ndichobva ndachizoenda. Ochondipa mari 500. Andipa 500. Veshuwa ndakamuka
makuseni wacho ndobva ndati 500 wakapuwa iyi. mati yekuti ndiite shop yekuti ndiite business rangu kuti rangu ndichobva ndatoenda kwamutano ndichobva ndaoda grocery rangu ndobva ndatoendesa ukoko kwajopuko ndatengesa ndisati ndatengesa ndakaveka ndichide kuona kuti zviro zvandatenga izvi zvinondibudisire mare akandipa 500 ka zvakabudisa 600 ehe kuti 500 kwakawedzera 100 kaprofit andochovhura shopu yani ino ndandatosiye munhu etitoti imbondibatirawo kusadza futi ndandasiye kuti ndidini zvibharansi ndobva ndadhingirikina ndatengesa ini ndakati ndinoende kotengesa kushopu ndaende kotengesa kushopu kuyani rimwe zuva ochouya wanga uri musi wedhibhi anodhibha kwajopi ikoko ochobva ati imbondipawo mari ndikati izvi zvapana mari iripo pane $100 ndikude kutoota $100 imbondipawo mari kutotora zvemari kutora waide mari kukumbira yako kukwereta kutokumbirawo ndikati ndikarumwei munhu wakambondipa ndotobva ndavapa $100 ndo yanga itoripo chete ndavapa kudaro wakaisa homwe yeapa yesheti ochobva atenga madzingi $2 uchobudise muhomwe yeapapa patrausi uchobudisa $1 abudisa $1 kudaro uchotenga svikazi rimwe dimwavo rimwe uchobva atora uchonga mushopu mwangu ochobva amadzingira riyariyani akagare pane imwe chitakshop so chewaiti panonzi panyahuni aimirira munhu here amene wanga atorana nemunhu kuti ndizotakurwa nemotabike ochobva agara payani munhu wemotabike yani uchouya uchotoenda zvikanzi andakuenda ndikati alright uchobva atouya uchototakurwa nemotabike uchoenda pasina 3 hours tingati papapera 3 hours uchodzokera iwo baba akanzi chini pandabudise $1 ndakupa $100 yandakupa yani ndikati aiwa baba $1 mari budisa $100 maise saka andifunga kuti zvabata ndangati aiwa watotore chinyini mari ndingati aiwa ndingatore mari ndatokupai andina inini maisepi angati apeno pano ngati andina kuone mari baine uchobva atodini uchobva aenda zvikanzi mari apeno kuti zvatofamba sei zvadini amene kuti zvadini ndikati amene munonase kotsvaka kuti hapana pamadonhesa here kana kuti muhomwe mwacho momwe hapana payasara here akati andina tochogara ochouya futi zvikanzi imbondipawo mari ndochowapa futi $100 andapa $100 yani yandakatange kuwapa yanga yakabatana yandakazovapa futi yanga iri yema2020 and ndiyo mari yega yanga itoripo ndochovapa $150 ndochoti tutu tikati mudhara uri kuda kutondishandisa ka nekuti kapopi kazori kutora echitodini he echitora saka business racho ripari ndochogara ndochoti tututi ndodini ndochotoafonera uya mutore zviro zvenyu feshua akauya kutora grocery rawo ichiweka achierenga ichiweka grocery ranga ririmo ranga riri re600 ranga ririmo ranga risina kutengeswa akaweka rochobudise 600 feshua chotora zvinhu zvavo zvese atora zvinhu zvavo zvese kudaro ndopakutoti wakandibire mari yangu mare akati 900 ndikati muri kuti ndikatomubire shoma ita kuti 20,000 panapa pajopi ngakutengese mari inosvika yemuri kutaura yo apafana 900 kwaiye nini yawakatengesa mushopu mwangu alright vazvayo alright zvikazwa wandibira 900 saka
wewe ndode kutoa kushanjira uri mwana mudiki straight unofa uri mwana mudiki ndikati baba inini makasununguka endai best pane maprofita emunoda kun'anga moshanja hazvindibati nekuti handina kana kutongosara nesendi renyu tabudana handina kana sendi randakasara naro Garabas. Musati mwazi. Alright. Kundotaura kuti bambo mune Chihure kai. eya Handisi kumhanya hedu usvika ikoko. Imimi ka uyu wataura zvaataura. Mazwa. Zvaataura mazvizwa. Mazvizwisisa. Pane? Zvokunyepa kana kuti zvinobva kunoko. Imwimwe munogona kutaura here. Tambomupe mukana wekutaura. Mukatadza kutaura. Tikapiwa uyu mukana wekutaura. Akagona kutaura. Statement yake yaatotaurawo yatogutse dare. Dare rese rakutoona kuti uyu ndiye utori nenyaya yaidi kumangarirwa ani imini. Sadapedza. Imini mauda kuti muchitsanangura zvinodarika. Musati azvaita ba. Munoenzana. Murudo kuti mutsanangudze zvinodarike zvani zvake kuti nyaya yenyu iite. Titaurirai nyaya yenyu kuti chii chakaitika. 2014. Aiwa 2014 zvekwa 2014 pachiko ndakambopfimba kadikadini. Ndotaura inini handingambopfimbi mwana. Kuti ndakamupfimba ndikarara naye ndikadini. Right. Chakanaka. Kurara hamuna. Iye wacho watotaura kana kisi chaiyo. Hapana ba. Chakaita ka wakataka kudai yakataka kuti nasemu yani wokuretesana mari maproject aiwa ndope takatakira aiwa 2014 woya woti zvanzi izvo ndainga 2014 hana basi woti zvanzi kutaura zvakawanda handiko kunoita kuti anzaidini ibude. Isusu ka taida statement inobva kwamuri kuti tibvunze uyu. Imi matadza kutipa statement. Uyu atipa statement. Ndaakufoswa kutokubvunzai according to his statement because imwimwe hamuna statement. Nyaya yake uyu yekupfimbana hatinei naye ba. Murume wese unopfimba. Kana dai ndiri no ndaigona kundopfimbawo. Right. Imimi makamupa marero. Ndakapa 500 yekutenge grocery remushop man. Ndikati make tainga tatitite joint venture. Aiwa chokwadi ndotaura chokwadi. Right. Saka iwo akazoshaya mari. Ndikatanga kuti ndaruka. Hatitengeri bhonzi isusu takupai mukana wekuti mutitsanangurire zedare. Mwatadzotaura kuti nyaya yenyuka haitauriki ine kachihure mukati. What I'm saying, imwimwika uyu waibika sadza. Makamboonana kekutanga mukamboshayana ndizvoka mukazoona akubika sadza. Handizvo here. Ndope tudo kutangira mwati 2014 handisuda. Tudo kuuya pa 500 apa. Makamuona achibika sadza kama. Bva mwati ndode kukuendesa ukreshi. Ukreshi kuri. Sorry mtata. Vaiti arida kundiendesa kukreshi ndite medheme pakreshi pamutara handipasadzaba ngepataki shop pandaishanda ikoko kwaJobu ndopakatanga basa kukreshi kuti uchide kubasa maimbodei maitsvage ikweyo ipo parutaura maitsvage ikweyo
Munoona zvimwe ndikutsvaka mukadzi wechitu mukadzi wangu unotozviziva kuti ndikutsvaka mukadzi wechitu ivo baba bambo makambozwa rekodhi yasystem tazvida makamboizwa here yekuti hama ndakambodyiwa kudikira ini ndakambopera bawapera kabari kakamboita but mari hazvisizo zveinoitwa bamai ndati mari ushu aigara mumba kwavo ushu mune ukama here pakudini kudini paejika kuti eji yake ngeemwana wamwana uyu but mamurudo kuchezura asaindirapa asi ndisaide zvenyu zvekuchezura ndaide kuti ite business ndaide kuti titengese chinhu grocery aiwa kuti kwaindaide kuchezura ngatisapedza nguva uyu makamona achiita zvinhu zvake handizvo bva masvika mungati no iwewe ndodo kuvhurire taxshop handizvo hamuzi umuendera here kuti ndodo kuvhurire taxshop ndakati musati tukavire mamberi ndakakukumbira ngati akwachope kunei basa kune mari mazuva aitengwa miramkunaya saka ini ndine kamari kangu iye ungaambo ati une mari wai 300 yainge ati apa same ndikati no iwe kuti une 300 wazokuwe 300 yakona 7 yaakanga akurupa ti 7 wozodini wozondipa 250 yangu indombisa yese 500 titange kutengese chinhu grocery iyakati shopu iriyo ndikati right grocery ndodini iri apa chienda wotengesa right okay fine ngokuti waida kuite zvegrocery asi wakakuru kwemari yako ngatichidini ngatichiite kuti tiite 250 ipapo hatisoramba imimi mwangamboita business handinozvima takshop munzvimbo uno zviri kuitwa ndiani handine ashandi ari kuita makadinoite zviro zvenyu naasenze nyuma uku kwainga kudokutoitidini mungadai mwakaenda uyu mwoti ndodo rende shop uyu mwombe rende mwotori asenzenyu mwoite takshop yenyu ngei musinodoite izvozvo wakauya achiti tiite chinhu hafu hafu kuise grocery mushop ndikati 250 toita 500 uyu ruramba handina kumboenda uyu ruramba taura naye pabasa pangu padaibika uyu ruramba munhu unotaura zvaano ndotaura chaizvo chaizvo asi ndakamboenda kuti ngatiite ndivoriadai mwakaite bhizinesi renyu imimi mune matakshop mangani handi kundoreta rendawo mangani zvimatakisho zvishoma zvikani zviri fine imwimwe mutori muindastry yematakshop muna asenzenyu mwakambomutora here uyu kwanga ari kuti uye usenze mutakshop yangu saka wakatanga nyaya yekuti ngatiite joint venture tiite business ndiani ndakatobvunza tishopu ini ndakato ayo akatanga kuti iwe uya pano gare pasi uya tivhure taisho ndiani ndini ndakatokumbire kuti takshop yenyu yani isina chiro anenge aisiwo here akani ndione chini techiti 250 wakatanga ndiani kukumbire shopu utotaura ndini ndakakumbire shopu ndoanza ndura ndini ndakakumbire shopu shopu ineni hamireni anenge aisiwo gurusa shopu ngeani ngeyawa saka imwimwe mwaida shopu here imimi kana kuti mwaide muridzi weshopu ndaide kuise gurusa ndaide mwaide kubhadhara mari yerendi
ndozvetaingati chinoitaura ndozotanga musati mwatombo mwaidobva mwakamuendera ndorende shop iye wakati tigatiite chini wakati ndati wakatanga nyaya ndiani ndini mwakamutanga kuti muchitanga mwakamutiti mwaatanga ndakati shopu yani isikachatengeswa kuti ungaisina zvinhu atingaisimwo zvinhu here iye akati ndinei atingaisimwo mungati atingaisi zviro here atini mastatement echibhanditi ndati mwakati shop zveisina chinhu uruda kuiitisei ndurudawo kurenda ndozvomwakaita ndozvomwakaita uyo akati ngatite chinhu ndine 250 waisa 250 todini torana ndingeitengesa kurenda yakaendawo wakandoda kutengesa imwimwe yenyu yemwaido kurenda kaini iyo vhati hamungatisarenda musarenda ngatitengese chinhu tiite joint fen ndoisawo mari 250 moisa 250 todini torana fine 250 yanga iri grosa uyo oise 250 kosho shoko zvada unochitaura alright top yemushop 500 250 handi but pane muridzi weshopo ka mwakati kudini tamari tatengese zviro mushopu unozoda mari yeirend mwakabvunza akati tikati tozo ndo zvinotanga mwamubvunza kuti shopu imwe unozobhadhara wakati watozobhadharana kana mari yacho taunganidza ngokuti takatenga gudzi tikati gudzi richinge radini zvakambogara mushopu kwenguva yakadini zvinhu zvenyu about 2 months bvamadobhuroka unga zvisikachatengeswi zvakanaka 2 months pa2 months makabhadhara mari yerendi because inunga ndisandatore chinhu pamari idzi kai ndo petainga techitiso dzatengeswa ka yerendi ipapo tozodini tochibvisa saka hazvina kuzoenda zvisaizo mari yerendi ungapataurwa mari saka imimi matakishopu mamwe 2 eminawa ndo zvemuri kuita futi zvokunyenga arimwo ndiri kutorenda ngei musinodorenda kurenda kuna uyu wakati izvo ndinoda kutengesa ururamba ndikuti ndimakandaidza kumuutore mari tutaoti izvo iyena wakati toite 250 yegrosari muchitengesera paiko mushopu imomo imwe muchakaita kuti muendere uyu inyaya yekuti unei mwakaenda ngokuti unei kukumbire shopu kwete urenda ndokurenda kwacho kurenda mari makawirirana mari takanga tawirirana kuti gudzi ratengwa then todi gudzi ratengwa muri topaura yerendi mari yerendi ukasiyadini ajekesa saka otherwise uyuri raitu yakaite chihuri imwe mwamuzuzonyengaba ndo zvamunze kuno dai akabvuma kuti murare mweso mwayauya here kuno ndaitouya koiti takanga tatenderana kuti chii atengesa kuite musenzi wenyu pei mari pei makamawira ungai $50 mazuvacho mwaidombe pei $50 yake ko takshop yacho iyo ngei pei yake ko yemushopu ndiyo ainge asati ataura kuti ndo yauda uchitaura iwe une mari
Unibari. Yauri na kushopu yako ndichi. Ndisina kutaura kuti mare nekuti angati ndode kukupe mare. Ndikati Mwari haapinge boko. Utopuwe mare kutoti nditoita business. Noti kuti kwa hai. Akanditi kwa hai takambosvika zvekuti rendi kana nekuti inini wacho kubhadhara. Apana tina kubvira tachajane zvemari. Iwe unazo. Tiri kutsuro diribi. Tiri kumka. Wakarorwa ere? Andina. Une mwana ere? Nemwana. Baba acho ari? Ari kuwatsonga. Okay. Kuno kugara wega. Pamba pedu. Pandakabara. Takishopu ngeari? Ndeyangu. Wakaona? Ndakatenga pandaitema ndaenda kumabhushisoni. Waite kashimari? Ndichovana towakisota. Wakisaka takishopu. Vwambokaita vwamboroka. Ndanga ndisati ndambokaita inini asi kuti kaimboitwa nehama. Anhu achibroka achikupe rendi. Dzanga dziri hama senzesai mudhuru unotomuona. Iwewe sekurai akauya kuuriwo ndani chibike sadza akati ndirokuda ndakabvira kare ndichikuda ende ndirutodini ndinotokuda zvisingaiti zvisingaiti iwo bvati iwo wakadaira kuti ndakati inini handimudi sekuru nekuti handina zera nemi mandipa ndapuwa ndikakora kupuwe mare ukati chakakudisirwe mari ungairamba usanyepa hauna utoauita mwega afaira nyararai bambo mwakanyura ivo kudoramba mzindaura mwakandosika bana mbera nzimbo ndiri kuuya kwaro mbera iwewe ava vakati vati dokuroora ndiri kuona iwo bva waramba iwowe bvauya zvikazi ndirudi kuti ndisenzese takishop yako akati akati ndokupe mari ndikupe mari akati wadini kuite zvetakishop ndikati handikwanisi kuti ndiite handina mari zvikazi mari ndokupa zvikazi nyaya yemari aisi nyaya mari ndinayo bvamba right iwewe wakati bambaya handidi kudanana nini ngekuti mune mukadzi wani wenyu akati mukadzi wamunozviziya nditsvaka mukadzi wechitu wakati mune mukadzi wenyu handizvo ukati futi zero renyu harichadini handisiriyo zera renyu kutaura kuti hazvichitodini baizvi hazviti right pamari zero riya rakabva rabva nemukadzi uya wakabva abva pawakazotambire mari iwo mari waidoidzosa seiwo mari akasina kutoti unozondidzosera iwo waidopuwe 500 mahara handi wangu wandipa ndina kukwene kumba kwavo ndichiti anganaka mukupe ma500 akandipa 500 kuti oendoya asina uzoibvunza hapana kwatoti hapana aripo anondoya achikupe mari obva anyarara saka idzi kuti oshupika kwedziri kuite otherwise mari unondopuwa ichi zvichipera zvakadaro anonge atondipawo zvauratizwe ngatifambe tiri pamwepo pane pendaida kubatsira baba Pfaira pakutanga kwenyaya yavo ati mwana uyu ndakamutaurira kuti ngatite join venture pakuita takishop fine but mune mumwe mwaifanira manyorero akaite zviro zvavo pabhuku izvo akanyora futi agreement yavo yaikwanise kuti akapire mwana uyu mari 500 kuitira mangwana nekuti womunhukadzi right pendazoende kobata futi paaende koti sarire bhicha rababa Pfaira ndepekuti akazoenda yoti ndipowo mari iyi paaiti ndipewo mare pakudii iyo iri yako ndoda kuti mupindure baba Pfaira tifambe tibatsirane kuti pandipowo mari ini ndakanga ndati
like watengesa kwenguva ye2 months saka ngatichihedhe mari toti mwane marinyi ndode kutore yangu 500 kosare chinhu profit yechiflow makazvinyora ere pasi pamari dzese dzemakambopuwa muikundira idzi hapana mari mari yaakandipa $100 asi ndichida kunga ndakuda kutore chinhu mari yangu kuti ichibude mwini 500 dzechibuda kuti 250 ungasina kupfisa ndechikwanisa yangu ngati ikakwana 500 yangu kubure mwini mushopu yasara yacho yeprofit ipederani because yangu capital ukatora gudzi re600 handira kutora gudzi re600 pemakauya payani pemapaira mweizosvifta zvinhu zvenyu mweisa mutaxi mwamasipera bhosi nyaya inofunga agariekoiyo tingatadzaiti ungatide kuroverera asi kutoreka nharaunda kedu kayakaya kuti mubvunze mafambiro aita anhu akatobodongorora akati apfaira kuti atorowe jekipoti rebhokozi mafambiro akutoita kuti ange akutoti uyu atengese zvinhu zvake kuti ambozvizwa isusu sure statement yekuzi wakatorwa mari ndofunga anamai aigaroko amuna kunzwa handiti kuti wapuwa mari yekuti aisimukire pakuita nhingi saka aise patofunga kuti igirlfriend ukatora munhu wese ariyo kutozvibvunza bcause nyaya yakatora nguva payakashifta zvinhu zvawapfaira akatoshifta kutoende kwamhakwe atombobve mutexshop ndakatora zvino zvese kwamasibhera zvemuri kuramba kuti anambuya zviro dai kuti yanga yakaita kesi yakakura handizvoatikasvika ikatosvika ukatoti mavai mukatora zviro zvenyu uyo ndozvaari kutaura kuti zvinhu makatora mukaendesa kwamhako muri kubvuma kuti garai zvadaifunga nyaya yawaika asi aifanira kuda yakaitora sekesi ba aifanira kudzokerana bheki ogarisa maona mwanangu payapaya zvendaifunga kange zvokuti mari anakupa kuti ngeyakoba ari ega nekuti nhasi unomboshuwa ikabudomubudira aita kutora amwe ariyo kumasaidika kuchiite mawitness zvedi baba pfaira anogona kusara akatomise pakona uwo ari pasaidi ngekuti nyaya yawo kweduyo yakatofamba itoti amupa mari yekutonga girlfriend kudai saka anhu akatoti girlfriend rapfaira kuti paaitoshanda anhu aitomuti girlfriend rapfaira atomutaxomawo nekuti hazvina kuite kunga mushandi ba saka yo chibude kuna anhu kudai sekuti ayakuchitorwadziwa pakuti uyo zvaitarisira apfaira waana kuzvikeaa murude uyu makamupa 500 20 makambe 500 iyo saka mudare muno murude nokuti takati tashanda paari kutaura pehani takati ndoti do kutore mari mbichana ndichidini kuti 500 dzangu dzidini dzibude mushopu right wakandipe $100 unga ndine mazuva akatakuona mabhondi yani ndochoise chini $100 yangu pakati pemabhondi yani chakaitika apo panje ndochodzoka ndikati andipowo kokora saka ndisikazi ndaise futi chi ndaise $100 dzangu ndochobudisa chi kana manyahuri takamutaura ndochoti ndipowo kokora 2 yeti mabhondi 100 tiri mukati mwenyu ndaitoziva kuti ndiri 50 cents maide makoko mairi yaya $1 mayacho mwakazoburitsa inga iri 100 muchida makoko mairi unga iri 50 cents idari coin zvine ine zvemurutaura 100 makapuwa here nowe yes right zvakaitika hatinei nazvo right bvamazodini futi imweni futi right ndiyo yakandipa kana mabhuku taisaira mukabva mauya futi handina kuzouya futi izuva rimwe 1 day musiwa nedheti yacho riripo apa ndakatange kuwape $100 ndavape $100 yakabatana obvaisa mugumwe yeumwe yepasheti apa pawakazoya futi bvawadini paakazoya futi echiti 100 ndakusira pandakupe hai hatiitorima yamukana ndikutaura mari dzakabuda wakapa akauya kechipiri bvatora imwe 100 yema20 bva kwasara 300 pamari yavo ndingati ndizvo imwe mamupe 500 mune imwe mari yemwakamupa futi
The 500 do take a good, take a list up. And Andina. Mamba 500. Andina. Munemu mari makazompa futi. Andina. Saka makampa 500. Iye aruta pa 500 akakudzoserai akakupa 100 yakabatana akazokupa 100 yema20 kuita 200 meaning kuti uyu wakasara ine mari yenyu mari 300 then asara ine 300 imi makazoenda kootore gutsu raari riri mushopo remwakaendesa kwamhakwe raari riri remari 600. It was 320. Chiri papa. 600. Papa. Nati imimi gudzu rakasara murari remari 300 about 328 328. 328 ndo gudzu remwaka rinobva rakwanirana ne300 yenyanga yakasara saka draw game Aziti draws. I did good yes. murapo yake yacho yepei yerent Akandishandisa mahara kandidzisa pabasa pangu. Right. Unofana kupuwe mari yake ikaereni. Ngapuwe mari yake ikaereni. haiti bani yanyine chihure maprofinasiyana natotwana hapana muiwiri batiitongi kudarike zvetaita bhozi mari yemwakabudisa zveprofitika zveprofit hazvina basa imi makapa musikana we500 mukati uya tinyengani dokuite mukati wechi2 uyo akaramba asi zvekutambira mari arikuti ndakatambira akanotenga goods akaisa mushopu make imimi mukazoya kushopu kwacho muchitora 100 mukazoya futi muchibva mazotora imwe 100 meaning kuti pamari yemakamupa makamupa 500 mukarikavha 200 kukasara kuine chikwereti chemari yenyu 300 kwari hatisi kuweka zveprofit tiri kutarisana nemari yakadini yakabuda zvinhu zvacho zve300 pepa renyu riri kutaura kuti mwakazvitora uyu yepei yake hamusati mwamupa nerendi yeshopu hamusati mwamupa 300 yakasara iripo 200 zvokuti 100 yakadonha mune mwatoenda maprofita bhozi mwakaipuwa mukaise muhomwe hatingaitongiba saka mari yenyu yakafa uyu i500 200 akakupai 300 ndiyo iri papepa ndo nyaya iri muno zvekuti zvakazoodha zvichizodini zvakuda kuti muna bookkeeper here hazviyati tarisi izvi zvino makaitei mungu chikoro makaita chini bookkeeping degree chini makaitei no makapa musikana i500 mukatora 200 cash bhuku rino makazotora 328 yegoods dzemakazoendesa kwamhako meaning kuti 500 yenyu yakadzoka uyu anotogona kuchiuya achitaura kuti ndode mari yangu yerent nepay ndo yetingazototonga hatinei nazvo bhozi hazozvimangara but nyaya yenyu yemauya nayo iyi hatisi kuona tiine nyaya naye ba because zviro zvimari yemakamupa chemwakatonyura apa pabadzi kunyenga wakaramba but mari yemakamupa mari yemakamupa wakadzosera isi rapeno asesa uda maropepe uda pepa yakazoyoshoko uri kuona stop balance iruzi mari yako izvi zvazvo kazvifanira kuindateina mazona handiparozina auditiri ndikutaura hangu kukudzasi vakazi stop balance 328 plus 200 500 plus but $200 saka tochiti imwe 100 ndo yake yerendi zvenepei zvatopera zvapera Dojipondora, dojipondora, jeje.
Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipado